Tauya pano baba nekuda kwedambudziko regumbo ramuinaro. Mungatangana kutaura kuti zita renyu rizere ndiani? Ndionzi Colin Mukotodzi. Colin Mukotodzi. Dambudziko ratiri kuona pamapikicha makatitumira hatikwanisi hedu kuti tivhure ronda racho zvinezvi nekuda kuti mutemo hautibvumire kuti vanhu varatidze mainjuries anenge akadai so patinoisa mifananidzo yedu paYouTube nepaFacebook. Asi tiri kuona kuti ironda rakakura rakavhurika kushama chaiko. Mungatangana kuti udzawo zvakatanga sei baba? Ndakangomuka makuseni ndipo ndaenda paOK. Ndichida kuti kwanga pakona mvura. Saka taida nditsvage kambeko kuti ndijare sopa patembo jara kuti patise chimbeja kambeka didikiso. Saka pandatera kambeka ndakubuda pa steps epabhaza ndobva ndatsvedza. Saka ndakandobva ndanowa nesaidi rori kumburi ndobva ndademera panhinga pamasteps nepakakuwara. Ndatovhurika pesi panapa. Ndatodimuka tsinga yenhingi yegumbo iyo. Ndobva pabuda blood ndakawandisa stereki. Muchitoripo pamakadonhera ipapo? Nditoripo pamakadonhera ipapo. Ndakazodaidza vanhu mubasa vanatenga mbeu ndakazitaura kuti manyamudaidza mudzimai wangu ayodaidza panapa ndakuwara. Kuti ndibva azomhanya manguva iyo ndibva aya nechibhaketi kwakubvisa ropa riye rakasvika kuma5 liters ropa rakabuda ipapo. Nguva iyo vakomana ndibva nditakura vakomana ndibva vakahaya motikari pataenda parenyatwa. Hapana zvatikangosvika kurapa, takangosvika kunzi mirai zuva doko rakati tingonzi mirai chete. Hapana zvakapa ndamborapwa. Kana kuti dhokota akazotiona hatatangonzi mirai svika tazonzi chimbogara apa tikuise plasta yekuti gumbo rakachidai rakachoka raito. Ndovanisa plasta yekuti vaise kalpa kuti isatenderera isagedageda. Kwakutodzoka kunokumba. Ndobva taenda kuti mangwana ndobva vanditi no ngaende kuadhimitwa muchipatara. Ndobva ndaadhimitwa muchipatara one day mangu achisisi ndatoburiswa kunzi mudischarge hana ningi vaende kumuchikumba. Anzi havana ichi? Anzi vadischarge vaende kumba. Makapiwa mishonga here? Hatina kupiwa mishonga, hapana tapiwa ipapo. Dokta haana kukuona ipo? Dokta akationa akabva atoita kuti vavadischarge vadzokere kumba. Tatadzokera kumba. Imaitarisira kuti vaingadai vakaita sei? Vakati vakakandirapa vaikwanisa kujoinidza bhonzi vachidadi rachoka racho riya. Kuti vaisa simbi. Ndaifunga kuti vachaisa izvozvo. Ndakataisa kuti vachaisa simbi kana kuti vachaita sei. Ndakataisa ipapo. Hamuna mukuwana mukana wekutaura kana nachiremba wacho here? Hatina chiremba hatina kutaura hatina. Hana angodzoka kumba chete vaise plasta yavo vachibva angodzoka kumba. Musi watazinda musi wa20 chizviya. 25. 25 chi? 25 November. Patakasvika paya pandoona dhokota uya. Kanza zvinozviropa kuti rirapi. Nunguva taenda kumaholidays. Hazvichaita. Takutokwanisa kuti titopai muzodzoka musi wa24 February. 24 February ndakadai here. Saka ndizvatotoa because kurapika hazvitomboiti. Ndi munguva isusu taenda mafuta hapana sakia nemi paronda renyoro. Apa makamakuwara mumwedzi upi? 31 October na quarter to 7 dzamakuseni. Pavaisa plasta ende zvipi zvimwe zvavakaita paronda iri? Hapana. Havana kusa kana betadine? Kana betadine vakatozitengai betadine neGNM mupinde muchizvira pamega. Mumanzi mozonozviitira mega? Mukumba kwenyu. Saka ndizvo tanga tichiitira mazuva ese tichikotenga betadine kuti ronda risati risaore kusvika musi wa24 February vakataura. Asi muchiri muchipatara cheparenyatwa havana kuwana betadine yekuti vakuise ipapo? Havana betadine vakamboisa. Havana hapana. Kana mvura ine sauti zvaya? Kana mvura ine sauti hapana. Vanhu vakomana ndiwavo. Hapana.
kana mvura inotsauka kati vamutaota zabeso zvanza then metomba vesengi plaster nezomba musiye window chete kuti vanorapa imboko chete ndibva ndezvakapeda hapana chimwe chakamboitwa. Ya zvinotinetsei uye zvinotityisei kuti unenge uchienda waenda kuchipatara ndokwafunza ndokwaunonoponera ubva ikoko usina zvawaitwa. Hakuna kachachi kana chavakabata chekuti vakangoti endai mutenga mabhandiji nenhingi aya nenhingi neplaster kwakungowapa kwakudini kwakungomonera chete wakunama kwakumonera kwakuti chiende. Hapana chimwe chavakabata chavo chekuti vakaita chavo hapana. Saka ndauziva kuti kana nemarapiro vachona here kuti munyama watikangoita handisaziziva kana sekutaura kwamuri kuramba kuti bhonzo rakaita sei rakatyoka vakaita x-ray futi ikoko kuchipatara vakaita x-ray itoripo iripo. Saka nyaya dzekuti utonzwa kuti vamwe kana vachinge bhonzo chinge ratyoka sai zvekutaura kwamuri kuita izvo zvinogona kunge uchiiswa kana kuti simbi mukati kana kuti hapana zvimwe zvavakangotaura vangoti tongoita zveplasta izvozvo. Toita zveplasta mozouya musi wa24 toziva kuti kaite sei. Pamakaenda musi wa24 mukangorara mangwana acho makuseni musi wa24 vanzi endai budai ment havana kurara musi wacho takanditichaje. Ko mapepa aya atiri kuona aya ari kuzobuda achiratidza kuti pari kudiwa mari inotopfuura 3000 kumapounds akabuda seya mapepa aya akatoa sezvo inini ndiri medical aid iri kuPismas. Saka takaedza kuti tiene vanhu vePismas ndobva taenda kwavariwo madoctors avo ePismas ndo akatinyorera matsamba aya ndichiendai kuPismas unozoona kuti shortfall yenyu yakamira sei. Pakatipa mashortfalls mashortfalls akuti tiwane mari yacho kuti kwatinoiwana hatikwanisi kuiwana. Muri member yePismas. Pismas ine madhokta ayo sei vasina kukurapai muri member yavo vari kuti vanoda mari madoctors acho ndio saka vakatipanike aida mari. Saka shortfall iripo iri kudiwa kuti murapwe kuPismas nemadhokta avo makabvisa shortfall imimi kuno lese kudiwa mari inosvika kama 1000 iyoyo wodini munobhadhara kupi kuPismas indinobhadhara kuPismas ivo kuPismas manje vanezenguvadaidza madoctors avo mari yako yabhadharwa ivo vakuchiisa mari Pismas madoctors asi manje kuti chitorai patient imodi munorapa munoita zvamunoita. Mune makore mangani muri member yePismas? Handichayeuka handichazivi kuti makore mangani. I think ndofunga makore akawandisa. Mungarangarira kuti makaitanga rini muri munoshanda kupima? Ini ndaimbosenza kudhara kuhurumende kuCMED. Right. Saka muchiri kuCMED ikoko ndo pamakatanga ndakajoina Pismas iyoyo. Pamwe pese apa pane zvimwe zvamaimbonorapwa here zvamaitora mishonga kumafamasi ePismas iwa? Taiti ndinoenda kana wakanzwa musoro waenda ikoko wakanzwa uchaenda kurwadzawo taenda tese ikoko tinorapwa. Asi hapana zvimwe zviri chronic zvokuti tingati makashandisa mari yenyu yese yamaendesa kuPismas zvokuti muri regular munotora kana mapiritsi eBP kana mapiritsi echimwe mazuva ese zvokuti ikoko mari yenyu yakapera kuPismas? Kana haina mbopera. Apa ndo pamakutotanga kunatsorapwa zvatingati ronda hombe kana kuti chifo chihombe chaenda pautano hwenyu mobva manzi mune shortfall futi. Saka makakontribhuta makore ese yakaenda yese handizive manje ipapo kuti inenge yaenda kupi kana kuti vanenge vaita sei handikuziva manje ipapo. Ndakontribhuta kumakore akawandisa. I think yakasazvarwa komana ane makore mangani? Uri makore mangani? Ane 26 years. Muchikontribhuta mari asati azvarwa muchikontribhuta mari kuPismas. Iye zvinezvi makuda kuzorapwa mune makore mangani? Ini ndane 70 years. Makuda kuchirapwa tikasubtracta 26 years dzake makatanga kukontribhuta makuda kuchirapwa iye zvinezvi manzi hakuna futi mari. Hakuna mari. Mari yako pane shortfall.
Yeah. pakamira tangomira takadai kuti chonazvo kuita hapana. Takutongoona kuti zvinhu zviitwa sei dai zvachikwanisika zvavo vaingoita zvavanokwanisa zvavo zvodini topedza munhu ndoega kuramba ichirwadzwa every day. Tiri pakurwadziwa ipapa, saka pane here mamwe matablets amuri kunwa kana kuti avakakunyorerai ari kuda kutengwa anoita kuti mumbopodza kurwadza ikoko? Aripo matablets. Anotengwa achiita mari iwewe pamunoatenga? Anoenda kutenga ndivakomana anenge aita mari naye matablets aano? Anosiyana bosi, unokwenda kuna doctor romba titi apa chimwe mamwe acho anoda kuona enda ma 20 mamwe acho enda kuma 30 pamunotenga matablets iwaya muri kuatenga cash? Hapana muri kupuhwa kufamasi yeBismas? Hakuna. Totenga. Munototenga zvese, hapana chamupuhwa kuBismas? Hapana. Bandage, mishonga zvese. Imimi baba muchitanga kuita medical aid makanzi izvo ichakubatsira ichi? Medical aid inobatsira kuti ikurape imimi kana muchinge mazorwara ndio zvakaita tikajoina medical aid. Saka marwara akaimi manje more than 26 years later saka tiri kuti iri kutadza kukurapa here kana kuti maibvisa mari shoma, maibvisa madhoradhora? Taibvisa mari yakakwana. Tikuedza kutsvaka kuti asi dambudziko riri papi pakuti musakwanise nekuti tikazvitarisa handiti kune vanhu vari kuona izvinezvi paSlai Media TV zviri kureva kuti medical aid haina basa. Because baba haichashandi kana ndakarwara inini wakunzi bhadhara mari pamusoro kana ina handina mari ndanchirwara ndoita sei zvandikuita zvindikurwara handina mari pamusoro ndoita sei because emergency kuti kana wazorwara ikubatsire kuita sei ndibatsire sekutaurwa kwamaita muchiitanga kuitora ndizvo chaizvozvo. Izvino zvapa ndarwara manje ndava ndichibatsiwa ndapadiwa shortfall ndiyo iri papa. Mari yakanyorwa kunzi mari kumadollars, yanzi madollars emunanzi mache mazigi imari ese yasvika 140,470 zig. Oh, zig gold. Yeah, ndiyama mti kana tikaicalculate tikadzosera kuma US dollars kana ini rate 31 iri pa 31 pa bank rate pa 4,531 iri pa bank rate pa 4,531 ndo mari iri kudiwa kuti mugone kunorapwa kuda kuitwa ndiko kuti muda kuitwa simbi kana kuti vari kuti muda kuitwa sei? Vakati vaise simbi. Vada kuti vaise simbi. Yeah, pane pakaoma. Imi chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe ndekwe kana kuvanhu vemedical aid vavo ngatitange nekuvanhu vemedical aid kwamakakontribhuta mari kwemakore akawanda anodarika 26 chikumbiro chenyu ndechekuti kudii kwavari dai vagona kundirapawo nemari iriko yacho naye inokwanisa kuti ndirape, inokwanisa kuti iriko yacho mari yacho yangu ndakakontribhuta yacho inokwanisa kuti ndirape wendirapa nemari yacho nayo. I think it's always none. It's no mari yacho iriko yacho haisi kwanisa kundirapa nemazuva. Saka yakaenda kupi musina kumborapwa zvimwe zvinhu zvihombe kweso? Vaikuti pamwe totatara pachioto mahafu kuti pamwe yakapera ndizvo zvandikuzofunga. Nekuti kana chiti mapirisi ari kutengwa kamazuva ano kana ari mapain killer ukapuwa mapain killer $8 unotopuwa mapain killer unoshandisa mazuva 3. Saka imaitora akawanda zvakadi mapirisi ekuti mwakapedza mari yenyu. Toda kutanga nemi. Hatina kumbotora mapirisi kwavari sofa izvozvo. Kare zveshuwa. Kare medical aid yaitipa mapirisi. Right. Zveshuwa yakawanda. Zvekuti kama mapirisi ataipiwa suka akakawanda zvekuti vanga vasingambombisa imwe mari. Apapa sana mari. Waingonyorwa prescription woenda pacounter wozopiwa mapirisi ako ese kana vasipo asipo anotoenda kwakati unosoona yawana unopiwa chiti pasina kana mari. Zvinozvi mazuva mutembe achinjawo zvazvidini makamboitwa operation here? Ndisati. Kuvana venyu pamhuri yenyu pana akamboitwa operation? Pana akambokuvara here akaenda muhospital akaita 7 days kana 5 days?
hakuna pamakore edza macontribute iwayo hakuna apa kuti vana vanambwinda vasa medical aid makusakusa pamedical aid namai asi muri vaviri kudai hapana pamakamboadmitwa muhospital mukanogara 2 days hatinambo kungoti taiva neambulance chimboendawo kana mai vasaunza musha ongonorapwa mangwazitobutswa alright ndizvozvo okay izvo zvaitika zvoona sunyika zvaitika kakawanda zvakati ndifunga kana kawani alright ya tiri kunzwa nemhuri yeZimbabwe vari kuzvinzwa nemari iri kudiwa ndikachimboona mukana wakumbotaura navo ndakadaidzwa pauki vachinzwa rumwe wakuwara ndakasvika kuwana taurai makatarisa musikana yeyu wakabuda ropa rakawandisa kundakahorera ropa rei rakazara 5 lita vakangobatsirwa namadzimai anga aripo vachidembera zvowese vachiita sei vachiedza kurisunga asi ropa raita sei chete raibuda kusvika vakomana ava vadedzwa kubasa kwanga vaenda ndouya vakahaya mota takaenda navo parenyato kusvika parenyato takasora muswere wese wezuva tiriko hapana chakaitwa ropa richiita sei chete richibuda kana dhiripi ravakaiswa hapana ndobva vanzi ngavaende kupi kuB2 vaenda kuB2 kuye ndobva vanzi vaita sei vaadhimitwa ndibva taita sei isu tadzokera kuno tadzoka kuseni kuti tiri kubika chikafu chokuti tiende kuona murwere tikanzi vanenge vadischarge koinda zvikanzi vanzi ngavaende kumba takatakurana navo kuya kuno kusvika panapa kugara takadzokerazve takaswera muswere tiriko chingonzi endai apa mirai dhokita ari kuuya mirai muzoona dhokita svika taita sefti tadzoka kuno takagara takazodzokera futi kechitatu zvikanzi endai nawo kuB2 taenda kuB2 kuya kusvika dhokita uya zvikanzi mune yamusi wa24 yasvika taenda zvikanzi yaholide kuti tikwanise kugara nababa wavo muno muchipatara hapana anovamonita dzokera nawo kupi kumba mozoya musi wa24 chii February 24 February tauya tagara pano nokuona kuti apa panodikana mushonga panodikana mabhandeji panodikana zvimaswab zviya manenge magloves ndindotoadhiresa hanziendai munodhireswa kukiriniki iri padhuze nemi nokuona kuti mari yacho yekuti vaenda kudhireswa hatina saka inini nditotomuka kuseni kwega kwega nditoadhiresa nanhasi ndo zvandiri kuita ezvemabhaneji yacho akutinetsa mushonga yacho yakunetsa mapiritsi mari yacho hatina nozvarava ronda racho takutoshayisa kuti todii ronda racho ratoshata saka taendawo pamhuri yeZimbabwe kuti tiedze kutsvagawo chii rubatsiro baba vakakuwara vanoona vakadaisa vanotofunga kuti munhu right asi vakakuwara nofunga rondo racho makangoroonawo zvaraita takaona kuti ndaiti ndikatanga kuda kuadhiresa kudai so ndaitanga kunzwa pain miri wangu wese unondirwadza ndozoshingirira zvamwe kuti mwari ndisimbisei ndodhiresa ndopedza asi ndichipedza kudhiresa ndotomborara miri wangu wese hameno unenge wakutondirwadza saka kuchemawo nemhuri yeZimbabwe kuti pavanokwanisawo vatiyamurewo ende raakutoita kakushata manje mukati umu nekuti ngoingoti kukavhura soka kozi pamwe mushonga yatikisa yacho haisi ndiyo yaifanakiswa chete paifanira kunge pane mumwe mushonga yatiri kukuta kuita sei kuiwana nemumwe mapiritsi yacho nomaitirwo yazvinoita ivo varidzi vazvino vakazvijara vanoziva kuti zvinoitwa so pamwe izvi zvatiri kuita pano zvatiri kukanganisa hatichaziva kuti kana ivakomana vari apa havatitarisi anotarisa so anongotarisa kusaiti tototanga kutichema katiko zvino mukadaroko inini ndiri kuriona everyday kazhinji ndoti ndikapedza kudhiresa ndotombopinda machira kurara hameno miri wangu unodairira kunzwa kurwadziwa nokuona kwanenge ndaita ronda racho saka tiri kuchemawo nemhuri yeZimbabwe kuti vanokwanisa kutibatsirawo alright amen takumbirawo ruoko rwevanopa
Makasununguka kutora mukana uno pamhuri yeZimbabwe phone number dzavanokwanisa kunge vachifona muchitaura navo vanenge vachida kukupai rubatsiro. Zvikuru sei kana dziri namba dzinenge dzine ecocash zvinenge zvinogona kubatsira, kana dzine dziri paWhatsApp ko nokuti mhuri yeZimbabwe yakatekesherawo pasi rose kuna vamwe vari kunze kwenyika vanogona kubatsirawo maererano nekuraisa mari iyo iri kudiwa iyoyo more than 4,500. Makasununguka kuvapa phone number izvozvo. Namba dzangu dzefoni dzinoti 078 27 86 709 ndedziri paWhatsApp kana paWhatsApp kuvo izvozvo. Naika. Aiwa tinotenda. Saka muri kukwanisa kurarawo here? Zvokurara ndizvo zvikunetsa manje. Nekuti ngurara ndakangogara kazhinji kacho. Nekuti mapain acho andikwana acho akanyanyisisa zvichipani pakapegumbo rakatyoka. Ndotozongorara ndikubiwa neupe. Mapisi mamwe acho haachanyanyo haachadairi ndanyanyisa. Chinaso ane mandabuda mumakore ndiye ndakatovara magumbezi chamuchari nezvekudzivirirwa gumbo racho roenzi kudini. Ndio dambudziko andinaro iro. Ava tinotenda tikaitisire kumhuri yeZimbabwe tigonzwa kuti vanokwanisa kumutswa naMwari ndevakaita sekuti vatibatsirewo padambudziko ratinaro. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yamanzwa yatafambira kuno kubudiriro 5. Upenyu hwababa husina kumira zvakanaka. Medical aid vakacontributa makore anopfuura 26 and beyond vachiedza kuti rimwe remazuva kana vachizonge vawirwa nedambudziko rinoda operation kana sekutyoka kwavakaita gumbo, medical aid igozovabatsira. Asi zvokunzwa kwataita haisi kukwanisa kuvabatsira. Panodiwa mari inoita more than 4,500. Namba dzavo ndidzo dziri pascreen. Tiri kukumbira kuti mupindire semazuva ese mhuri yeZimbabwe toziva kuti hamutinyadzise. Kakawanda katakakumbira rubatsiro kwamuri mukatibatsira. Tinotenda nekuramba muchiona maprograms epano paSly Media TV. Kana usingakwanisi kubatsirawo sharewo nyaya iyi nevamwe zvikada ivo ndo vanogona kuzoona ruoko rwavanogona kunge vachisa pana baba. Tatenda.